Lebrado simbra dadosha blakado marita tayama hando lobosia tayaba lebedostra bahando loboshia. Ndinokwasa imese kwa muri kundiona muri muzita raisho wedu Jesu Kristo. Zita rangu ndinoitwa chibaba chekushandira, ndinowanika muguta rekwekwe. Ndinoziva kuti vazhinji mune mubvunzo kuti sei makabata grazi mumaoko. Grazi iri rinoshandiswa nema monitoring spirits kumonita ma movements ese aunoita mukati meupenyu. Vanoshandisa ivhumira kumonita marriage yako, business, career, ministry ne relationship kuti isaenderera mberi ibreak, kuti ugone kuwana dzikinuro kubva kuma monitoring spirits. Ivhumira ravanoshandisa rinofanira kupwanywa. Kana richinge rapwanywa havachakwanisa kumonita life yako, havachakwanisa kuona even business rako, havachakwanisa kuona zvese zvaunoita mukati meupenyu hwako. Saka ivhumira rinofanira kupwanywa nezita raJesu Kristu. Pandinenge ndichipwanya ivhumira, kune upenyu hwemunhu unenge huchitodzikinurwa. Like right now, pandiri kupwanya panapa, pane outa yengozi inenge ichipwanyika, outa yekusarorwa, outa yekushaya mabasa, outa yekushaya mari, outa yeurombo, outa yerejection, outa yekushaya zvakanaka, outa yekushaya mari. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, it will be broken in Jesus' mighty name. Ndichange ndichipa vanhu ma small mirrors akaita seiri. Chandinoda kwauri izita rako, senemu yako, mutupo wako nekumusha kwako. Pandichange ndichibreka nezita rako, kana usina kurorwa unobva warorwa, kana uri mukadzi wechikwambo unodzikinurwa, kana uri mukadzi wengozi unosunungurwa ipapa, kana uine munyama yekushaya mabasa unotanga kuwana basa, kana uine munyama wekushaya mari unotanga kuwana mari, kana wakaitirwa mhiko dzekuti hauite zvine musoro unotanga kuita zvine musoro, kana wanga uchitadza kucrossa border unotanga kucrossa border. Saka mhiko dzese dzakaitwa pamusoro peupenyu hwako, after breaking the evil mirror, life yako inotanga kufamba zvakanaka nezita neropa raIshe wedu Jesu Kristo. Kana uchida kundibata unondiwana muguta rekwekwe sekutaura kwandaita. Zvakare nhamba dzangu dzinoti +263 773 591 433 +263 773 591 433. Unogona kundibata pa WhatsApp pa namba idzodzo, ndigotaura newe, ndigokushandira upenyu hwako hugonatswa nezita neropa raJesu Kristu. Shalom.